Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Nyaya iri kuti mumangari ndimoseni Kadowa Donzi Maslin Kadowa ari kumangarira Thomas Chirema. Claim iri kuti uyai ni mwana wenyu Thomas kudarira Mambodo Tito nenyaya yekurara nemwana wangu kukanganisa mwana wangu. Ndonya ipano Thomas anobva kushashi kubhindura. Ndonya yatemdani changamirire makurukota. Kunzwika. Amai nokupai kuti musanangure nyaya yenyu muchidimbu makananga panyaya. Shoko riri kwamuri. Pamusoro edare nechangamira. Ini nyaya iripo ndeyekuti mwana wangu anonzi Dheri weKadowa. Anga ari form 3. Saka zvakaitika zvekuti ndinovaroora vangu vaviri ndo vakaita kuti nyaya igone kubuda. Mwana uyu aiudza ashamwari yake kuti inini ndikudanana nomurume anonzi Chirema anova mwana wababa. Saka zvandikudanana naye ari kuuya achinditora usiku ndichinorara naye kumaminda. Saka varoora vangu vakabva vaudzwawo neshamwari dzavo dzinova amai guru vaviri naye. Saka vaudzwa kudaro vakabva vandiudza kuti mama ndonyaya yatanzwa nevamwe vedu kuti teta ndozviri kuitika. Uyezve pane mameseji aripo yanga vachisenderana nomukomana. Saka zvadaro inini mwana yanga iri weekend pamba papaya vaenzi ndobva vaenda. Aenda kuchikoro musi weMande adzoka. Akasvika pamba ndobva handiti masikera sei mama bva ndadaira ndaibva kugeza. Ini ndobva ndamiti Dheri ndikuda mushonga webhutsi ndobva handiti mushonga wakarasika ukapera mama. Ndobva ndaturi kundinyebera. Sokuti ndandina hasha ndikatanga muro anotaura chipinda omba ndikati una mameseji futi ari mufoni mako. Ndakupinda kubedroom. Ndakangosvika ndisati ndambozora mafuta abva ndafunga kuti handira kutora foni ndichidzoka ndichimhanya. Murume wangu akabva atizvo abvuta foni yake yanga achichaja apa mwana pinda naye mubva ndamhanya. Ndikasvika kumwana achidhirita mameseji yake kwaMochirema yake. Ndobva ndatanga kumurova mwana uyu vandazomusiya. Pandaenda kunovaroora vandakuvatsanangurira kuti izvo nokuti varoora nguvati mama tandi kutsvaga munhu anosipota kuti mwana uyu nokuti anorara wega uye achitohosa. Ipapo kwese uko hatina basa nako. Svikai panyaya yenyu kuti muri kudei kuna baba. Mwana wavo akakanganisa mwana wangu. Inini ndiri kuda zvakati nezvakati tonzwa kuti vari kuramba here. Varamba tichidzoka kumameseji. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kuda kubhadharwa mwana wangu uyu mwana musikana Damage kuna Thomas Chirema nenhau yekukanganisa mwana wake akakanganisa mwana wangu Dheri. Takatombogara pasi takambokurukura naye asi tatadza kuzoyanana saka ndakamudarira mama. Muri kudei inini? Udzai. Ndiri kuda kubhadharwa Damage nemari yekukanganiswa kwakaita mwana wangu. Iko Damage racho ndokutokanganiswa iko. Nokuti hazvinzi Damage nemari yekukanganiswa kwomwana chinotonzi Damage. Muri kuona Damage kukanganiswa. Damage ndokukanganiswa. Muri kutaura chinhu chimwe chete muzvinhu zviviri. Kuchiita zvinhu zviviri kuti ndoda kubhadharwa Damage rangu nekukanganiswa pakaitwa mwana. Asi kunzi Damage ndokukanganiswa. Saka imimi muri kuti muri kuda Damage renyu rechii pakukanganiswa kwazvakaitwa? Remari. Mari inosvika pa2000. 2000. Right. Tinodzokera pamuri baba. Imimi ndimi here kana kuti mwana wenyu? Mwana wenyu. Mawai makamirira mwana. Tisati tasvika pakuti 2000 yavari kuda. Mhosva iyi muri kuti kudii? Yakaitwa nemwana wenyu kuna amai yako. Muri kuti nyaya munoiziva. Handiti kai zvakanaka. Handiti. Aripo mwana wacho. Mwana wemusikana aripo. Aripo. Gatorichiagara. Ya baba uri kubvuma kuti nyaya neisi. Yayo kuchema pamusoro changamirisa manyanga nyaya yapinda mudare inenge pfupi
tabata zvishoma pasara papenyu changamire. Saka ndira mberi musikana unoita gatsvaga kukwangwa kuchikoro uchichigara pacheya kunotanga wachora chora kaviri right taita rombo rakanaka kuti baba vakamirira mwana wavo vati handina chandiri kupikisa vana vakakanganisa ndakazvinzwa nyaya ndakainzwa saka taita rombo rakanaka kuti vakurumidza kubvuma nyaya kuti vari kuiziva ndodzoka kuna amai matinoda damage chinonzi damage patsika dzedu dzechivanhu munombochiziva kuti chinonzi damage chii zvimwe zvacho munoita muchindibatsirawo changamiriro kuti unenge usina kumbobvira wakasanganisana nazvo asi chandinoziva ndechokuti panobviswa mombe yechimanda pobviswa gumbezi nombudzi nemachira yaamai ndorinonzi damage saka baba ava vabvuma kuti handina chandiri kupikisa saka tinoda zvisungirwa zvese zvinofanira kubviswa nani nababa zvisungirwa zvinoti mbudzi pada mbudzi dzinokwana kuti ina 4 negumbezi nemachira nemombe yemasungiro zvakadaro ndo zvisungirwa nokuti kudi pane chandasiya aiwa ipapa hapana chamasiya izvozvo zvinoita kuti kana uyakuzonoroorwa kumwa haachabvisiwa zvinhu izvozvo munenge mapiwa zvinhu izvozvo zviri kunzwika ndo ratinoti dimenji iyoyo nemari yepamusoro yemachira egumbezi nemari yekusonesa machira iwo chete mupiwa zvinhu zvemwana wenyu zviri kunzwika baba amai vati handina chakaoma ndikuda damage avatsanangurira kuti damage panodiwa mbudzi 4 nemombe yemasungiro nemachira negumbezi zviri kunzwika nokuti kudi vati vakuda zvinhu zvavo ndo zvavakwirira dare mudare ramambodotito nhasi kuti ndikuda zvinhu zvavo zvokuti mwana wangu akakanganiswa ndokudi zviri kunzwika asi kunotoda kuti tinyorese zuva apa kuti vazive kuti vari kuzovarinzi zvinoita kuti hatigone kupa iri padhusa imi ndinoona kutaura kuti pamune mune dare musi wakati ndo patinokwanisa kuti ndinouya ipapo ndo pandabvisa zvandinoti ndinouya naso zvakanaka hanzi pandopindwa dare redu ratinozopinda iro ndo pandichauya nezvisungirwa machira manga muda mamiters mangana amai 30 meters andimaona muno mamune majavha mamwe ndodai magemenzi ndodai muda akaita semachira muda kuti mutengerwe nemukwasa wenyu amunoda bhanyorwa uya ari iwawo chaiwo amunenge manyoresa ndimaona mamachira anga ari muno muda machira akaita sei za 30 meters komari chienda munotaurana panze kuti nda machira akati nemari yakati yekuzosonesa machira nemari yegumbezi mari yakati ndinoda kubvunzawo ndochokuti hungwe yezvisungiwa zvangu ndinopuwa asi kwamwana wangu uyu kukanganiswa kwaaitwa uku ndikuti ndizvozvo damage ndikubvuma asi apa neimwe mari yandirokwanisa kupiwawo zvakare here kunze kwedamage iyoyo abereki ya zviri kunzwika ndisatamboti kana chii inonzi damage kusungirwa panoda kuzosungirwa zviri kunzwika pachaviritua zvino zvinozviverengeto chiitira mari dzakati asi zvisungirwa zvenyu zvamunofanira kuti mupiwe chete patsika dzedu dzechivanhu panobviswa damage yezvisungirwa mombe yemasungiro mbudzi idzodzo machira chete ndo zvinobviswa izvozvo kana izonoroorwa kumwe izvozvo haachatozvibvisirwa izvozvo zviri kunzwika mai zvikuzvinzwa kwozoitawo mari yandakaparadza kufamba pandakaita neyandakamaka ya iyoyo inogona kunzwika munokwanisa kuti pamuri kubuda panze mubva mati ndakashandisa mari yangu yedare ndikuida ndikuda mari yakati yatakasenzesa yetsoka kuti tiswe kuno kudare mubva mataura zvese pamuri kubuda panze muya muchitiudza ndandiya kubvunza kuti uyu mwana anga achienda kuchikoro zvanga achienda kuchikoro kukanganisa kwakaita chikoro hapana zvinogona kutariswawo here semunhu anga atova form 3 akuenda kuchikoro kunze kwemadamages pamusoro
kana mwana uyu ane nhumbu manzwaka mutemo wenyika pane zvinokwanisa kuti mwana anodzokera kuchikoro kana asina nhumbu izvezvi effect from today anodzokera kupi chikoro no problem ababa anodzokera chikoro kana akaita nhumbu anodzokera chikoro nhumbu yake asi pane zvina haana nhumbu kwa dzekachikoro ava free ukatonaka zvakuwanika aiwa nyaya yatopera. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.